munopiwa. Zakadi nyama idzo. Nyama dzana ni pane pandakatanga kuya pano. Muchembere zvandinoda kuti ndikutaurire. Mukati mezinza renyu ramakaberekwa imimi. Handizvo. Mai chaiwo nyakutumburai. Ndiwo murizive zvenyu izvi. Ndiwo vanokushungurudzai. Ndiwo vakakupai kuti zvinizvo zvinge zvichidaro mukati meupenyu hwenyu. Zvino motoita muchidaira nemuromo kuita kuti zvifambe zvakanaka. Handizvo. Musatya kurapika, munorapika, asi kutaura idi ndo randinoreva, nekuti hatidi kufamba tichipotererana. Handizvo. Mukati memusha wenyiwo wamakaberekwa munezve vanhu vanoshereketa imo. Hamuna mwana anobata chakanaka mukurarama. Vana venyu vese kuti kwai nhasi vaenda kumushando kana aenda kumurume hagoni kurorwa. Maka nekuti uyu musikana agere apo. Handizvo. Mukadzi vechivanda. Handizvo. Haagoni kuti apinde mukati memba imo machigona kuti munopiwa pfuma, nekuti makasikirwa chambwa. Mukagadzirwa magadzirirwa makaitwa mukurarama kwenyu kusvika nhasi. Midzimu yekwenyu yakasimba nekuti muchiri mupenyu, dai makaenda kare. Nanhasi kukurukura kwandinoita nemi igwara rakuti imi muzive kuti kune vamwe vanokusekererai sevanokudai asi havakudei. Pane rakawanda rakaitwa pamuri ipapa. Mune chipfeko chenyu chamakashaya kare chakaendevi. Pamwe ndakatorerwa ndikasaziva kuti zvafamba sei. Nanhasi ndinoziva kuti chero kwamunofamba vamwe vanoti murume wenyu. Ndizvo. Vamwe vanoti aiwa ndibaba wenyu. Handizvo. Vamwe voti aiwa ndimai. Handizvo. Vamwe voti munin'ina. Handizvo. Asi kwese ikoko handiko kwatingatenderere tichitsvaga nyaya. Mhaka nyaya iri pamunhu mumwe chete pakurarama. Hanzi maviri pamunhu mumwe chete pakurarama. Amai. Aiwa, tinotenda ndiwo ane nyaya yese iri kukonzera zvese zviri kuitika. Musafungidzire kuti hamubatsirikana. Kubatsirikana munotobatsirikana. Mhaka ndikarega kukutumburai munosvika mukupinda muna muzviganibwe. Ini makambotsika pano pamatare. Zvechokwadi ndinozvipa mhaka. Ndimboringidza hangu ronda racho. Mvura izvenye harina mhaka. Hazvina mhaka. Mvura irese. Dai murume akakura yakunzwira tsitsi muzukuru. Dai akunzwira urombo. Ndiri pajeri sekuru. Izvo zvine ndakabatwa ndikangouya chete kuno kuti ndikuya kuno kwasekuru. Ndobatwa pauro zvokuti ndongonzwa izwi rangu richienda. Ndiita mamwe mazuva ekuti handinzwi zviri kutaura vanhu. Tikakuti kudii. Hanzi ndine mamwe mazuva ekuti nzeve dzawatombonzwa kuti kuri kunzi nevanhu kana vachitaura nyaya vanenge vasinganzwi. Angesa nezuro ndakaswera nzeve dzese dzakadzibhoit. Iye nhasi ndanyatsobva kumba zvakanaka pamboya sekurumba ndichitorira iti zvakanaka. Imi munotendera here kuti munhu akakuita izvi chero ndiri kukurapai ndimudzorero wazvo izvi? Chokwadi asekuru. Asi zvinhu zvedu asekuru teta kuita secret. Toti chii? Hanzi zvinhu zvedu teta kuita muchiwandi. Muchiwandi. Pasina mumwe munhu anozoziva kuti pane chaitwa. Sezviya izvi. Nekuti ndimai wangu. Ndinotya kuzovenga. Ndamai. Ndotya kuzovengana nevamwe. Pasina vanhu vanoziva. Zvisinei kana uchitya kuzovengwa nevamwe, iwe ndichakubatsira. Aiwa kudzorera. Kudzorera ndinoda kuti muvadzorere sekuru. Hausi kunzwa here kurwadziwa kwauri kuita? Ndikurwadziwa.
ipapa pavanga vari kuna danga ndakarara kudai papaita imwe mhuka inenge diki sowanda kuiona kuti imhuka rudzii yakauya sei ichida kuti hameti yaida kundiita sei ipapa vari kumba kwenyu hameti yaida kundiita sei ipapa ndobva ndangoona paita mhuka yeshumba yakabva yangobva nerimwe divi so chibva yangosvikochirika kudai chibva yasvikobata mhuka iyai saka inini ipapa ndakuzwa ndakabva sei ndakazoita sei asi yandakazi iyi yandakuiziva yandakaziva ishumba iyi vandazoti asi sekuru ndovandidzivirira vandatongopepuka asi senge usiku ndoshaya ndinorara kumba kwaniko ndoita seko ndakatombotiza mubhedhuru andakambotizira muimba yechiwatiro ndikabuda ndikapinda muimba yekubikira ndichivatamo ndikazwa zviri kungonyanya pavanouya amai ndinenge ndiri panguva yakaoma haunzi zvakanaka nemusi wavanoenda varike saizvozvi ipapa andinoti sekuru vazongondiita sei makuseni paipa ndati sekuru dai mandiregererawo mambondipa mazuva mairi ndangachirwadziwa zvesho zvokuti ipapapa kuti nditwasanure kudai handikwanisi ndinge tingodai ndichingodai ndakagara kumba ndikatongomuka chete mugumbezi ndondati wedu wendisirewo mvura yangu ndogeza ndikangopedza kugeza ndovada kuwa bhodzi rangu ndobva ndatya ndikasatongogeza bota rangu ndikasangozviita kuseni ikoko parinodai zuva manje iwe uri kutya here iwewe kuti amai wako vange vachigadzirwa kana kuti uri ngoda kuti tingogadzira chinyararire uda kuti zvifambe sei tinoda chinyararire sei uda zvinyararire uchitadza kuti ini nditsike pamusha pawo ndinobvisa zvinhu zvavo izvo nekuti pamusha paamai vako zvinhu zviripo zvavanochengeta vachirera ende vaitozivana kubva kare murume wavo asati afa vaichereketa vari pamwe chete ipapa munin'ina wangu akandifonera nezuva hanzi munin'ina wangu akandichaira chingwiro zuro sekuru zvikanzi uri seiko mukoma kati zviri nani zvikanzi kana wapiwa kavanhingirigiri mishonga yakawanda nasekuru ondiudza tiite purani timbokutora umbouya tironge zano timbokutora umbouya kuno kuti timbogara pamwe chete asi kachikwamboka hachiregere kukutevera ikoko nekuti mukatiza mukaenda kunogara kuwazane hachirege kukutevera ikoko asiwo kuwazane ndeve akanga asipo musuye patakauya muno saka chero imimi muchidaro mukanga matiza zvinhu zvakaipa zvekuroyiwa zvekuita sei hazvitizwi nekuti futi inini unotopedzerana nazvo kwete kuti kutiza inini chero musingadi muchida amai wenyu kana kuri kufa wachatofa handizvo inini hakusi kuti ndiri kuita utsinye asi ndiri kudzorera mabasa avo akaipa handizvo ndiri kudzorera mabasa avo akashata avari kukuitira pakarwara uyu futi ndiwo zviva takabata saka munoziva kana uri mwana unenge wakura nevabereki musina kumboona zvinhu zvakadaro zvichingoitika musingazviziveka ukazvinzwa soka nongoti zvino zvinonzi zvezvinika zvinhu kana mataudzwa zvimwesepai muchidi muchisiya asi vakandiudza yazorwarawo inini zvikanzi angaida kuuraya mwana wenyu uyu ndiye angaida kudi futi ndiye ada kuurayai ipapapa chironda ichi ndaimbokwanisa kuchigeza ndega ezvinezvo handichagona kuchigeza ndakuitwa kugezwa vanga variko vaiuya vachivheneka kudai nechingwiro vachivheneka kudai vachivheneka mishonga iwo uya wamangandipa sekuru vakasvika pakutoubata kudai mira ndokuvhurira muvhurira mwana inini zvangu pese pamaitaura muromo ndaizviziva asi ndakatya mhosva sekuru ndeyandakatya chete kuti zvino kana newo nhayo muzukuru ava vakutya mhosva yaamai vavo vandakabata handizvo kuti amai vavo mangwana zvinogona kuzonzi madini kana mavaita sei havana basa kwezvavari kuita ndo zvipenyu nhasi vaita ichi
uyo wakambomupengesa nhasi mufa hana basa uye mukomana yagonogara nevakadzi izvo zvaakugara ikoko nekuda kwavo chete akugara ikoko kana kuti aziva kuti amai anorwara kana kuti adii anenge akangotoziya ari kwikoko akanyarara ende mushonga wokusemiwa aiwa munawo makapiwa kare mukakurungwa mukagadzirwa ndatoshaya anondibvisa sekuru ndakaiswa ndiri mwana mudiki kana kwandakaroorwa chaiko ndaiedza amwene wangu kutenga hembe kutenga zvekudya izvi nhumbi zvese kuenda nguva yezhizha kunovabatsira chaizvo kusakura kuti ai kuita zvese asi pavaroora vese ini ndinda ndakaipa kudai onga usingadei kana kundiona imo murai michema ndinogara hapana anondida murai munharaunda mavagere hanzi hapana anondida makasvibiswa kare naamai nyakutumbura ndiye muridzi wechironda ichi ndiye akakuitisai nhuta yamuinayo iyoyi iyoyi chero zvikanzi ndiamai apa ngatimbovadzorerei nekuti havangaiti mutemo wekuti vanokuvengai kusvika apa ivo vari amai vange vakuru vanoti kwai kune mwoyo unonzi wekurera wakaendepi mwoyo wekurera ari kwazani akambondiudza ndikunga kwaane makore manganiko kutokwana maviri mwana wenyu mukomana aiwa iye musikana wandaive naye muno akabva nemunhu wake ikokoko ndokusvikaenda kumusha uko ndokusviko zvichinzi hanzi zvanzi amai pavairwara here vachinzi vakaisirwa nyanga muchoto mavanobikira ini handina kudeedzwa nemhuri yangu handideedzwe kana muchiitwa zvinhu ndakazodeedzwa amangwana kuti kunokwaita muprofita uyai kana kuda kubatsirwa ndopandakazoenda munin'ina wangu akanditaura akati asisi ngoti aungaregere chembere kana mukoma aukaregere chembere kana yarwara iyo nyanga iyi pavanobikira every mazuva ese nyanga yakakura kudai yakutsaropa rakawanda kudai so ndeyani akati inani vogutsikana muchembero yangu ungani zvaari kudi zvavari kuita iyewo munin'ina wangu ye anongoti nemwana wani saka mungatiti here inini ndakaipa ndiri kunongedza kuti amai venyu ndio vakakonzera zvese izvi mukati memusha wenyu aiwa handimboramba imi pamaizviziva makashaya sei simba rekumbofambawo muno makawanda n'anga kungofambawo kuti nhai vedu wei ndionereiwo zviri pamusha pangu ndakaenda mun'anga dzakawanda asi kungoti dambudziko kana rakabvirwa uri mwana mudiki kudaiya vamwe havacharikwanisa iwo munyama wamuri kutaura takagezeswa tagezeswa takaitwa zvakawanda tichinzi munyama iwo vana vangu chaivo vakada kundisema vanondisema zvimwe zvetunototadza kutoziva kuti asi nenyaya yekuzwa aiwa isi mhosva yavo imi ndima kagadzirwa regerera ichi shoko randoda kutaurirai nderekuti mukasavadzosera amai ava imi ndimuri kupinda mufu naye mukasadzosera nyakutumbura wenyu imi ndimuri kupinda mufu chokwadi ndinokutaurirai chokwadi vadzoserei avo vanzwe zvinhu zvavo kuti zvinoita sei kana zvaapa nyama yavo nekuti chakanaka uchishanjira mumwe ndicho chaunoziva kuti aiwa handiye anorwadzirwa asi kana zvaapa nyama yake anonzwa kurwadzirwa kwazvo aiwa ichokwada sekuru kana zviri kuti zvedu tega kudai aiwa sezvo mati imi munotya ngozi ndeamai asi chijana kachaamai wenyu chekupota vachidya vanhu mumusha vachichinjana vachidya vanhu mumusha uyezve vakanzi ngavachidye mwana vavo mati vakatodya vakawanda saka zvino zvodi ndovasiya vakadaro kwete vana vesa ivo baba uyo vari kunzi kuti ndivo vechishanu handikwanisi kuvasiya vakadaro amai venyu chero mukavanzwira tsitsi zvitarisai ironda iro kana ivo uchitarisa amai vako ronda iro ironda rakaoma ironda rinonzwisa urombo nesisi kuti munhu arwadziwa hasisina kumira zvakanaka ndasindazodema ndikati mwari nevadzimu azvarema ngavandizoze zvavo ndinorwadziwa zvinonyatsosvika pakuti ndarwadziwa asi ini Muchembere handirege kukurapai ndinoda kuti ndikubatsirei handizvo ndicharamba ndichikubatsirai kusvika zvise zvanaka asi handiregere kudzorera mai venyu mai venyu ndo vandichatodzorera nekuti ndikavaregera kuvadzorera vanodherera kana kujairira kuti aiwa havana zvavanotiita zvino ndichadzorerawo
kuti vanzwe kuti kana zvapa vari ivo vanonzwa sei. Handiti muri kuona kana hanzvadzi yangu yacho nanhasi. Chijana kana wafa iwe unotya hawo nyama muroyi kamayo pachena kuti muroyi chaiye akagara masikati machena pachena. Saka ini ndichagadzirisa nhau iyoyo, ndichagadzirisa nhau yekukurapa, ndogadzirisa nhau yekudzorera zvino kumuridzi wazvo. Nekuti haungararame wakadai uchitambudzika usiye vana nemazukuru uchiri mwana mudiki kudai usati wakwekura zvachose. Kune vamwe vakatokura chaizvo asi vari kurarama panyika pano, iwe ndiwo unoda kufa une zera iro rokuti waita sei. Iwo amai wacho wakanyanya kuvatadzirei kuti vakupiringishe kubva kuvana vako havarorwi, vanakomana havava nemabasa, iwe wopiwa chironda chakadai so. Uye chayanga akura ine upenyu hwakanaka Sekuru. Achindichengeta zvekuti kana zvimonero zvese izvi zvekupfeka izvi, aiwa anonzi masutu aya, aiwa ndakatengera. Handishori akanditengera zvokuti mwana wangu anondizoti akazoitwa sei kana akaitwa sei zvakangoti gwa nemari yacho nepfuma yacho yaitongoti gwa. Ndakushama hazvikwanisi kuti zviitike. Ivo amai vachoni nevana vavo vanoti ndohwakubudirira, ndohwakuita zvinhu. Ungakungoti chokwadi ana aroni vai kana mukavatarisa vana vanganzi vakatadze kushandawo mabasawo vakaita chinoverenguwo kunzi ichi. Hazvikwanisiki kuti zviitike kuti vana venyu vange vachikuchengetai, nekuti imi makatogadzirwa kubva muchiri mudiki kusvika nhasi. Inhau dzekuti vanhu kana muchinge makagara mukati medzimba dzenyu hamudi kuti mufambiro imi, kune maprofita kunzo, kune masvikiro, handizvo munofamba muchinobvunzira upenyu. Chero mabvunzira upenyu rapai zvinhu zvisi zvichipera. Vana venyu havagoni kuti vaite chakanaka mukati memaoko mavo, nekuti kune akavapikira mhiko kare kuti mwanasikana wese wamunenge mabereka imi achibva mudumbu renyu hamudyi kana makwati mamwe chete. Vanakomana vamunenge mabva mudumbu menyu havagoni kuita mishando inooneka kuti vabata basa, anogara ari marombe vese, asi nekuda kwaamai wenyu. Ndo zvandikuramba nchidzokorotsa. Amai venyu ndinodaidzira ndakashinga. Chero zviri kunzi nhasi vakagara apa, ndinodaidzira ndakashinga kuti amai venyu ndiye muridzi wezvinhu izvi. Imi munotaura kuti makambofamba muchizvibata, makadii kubvira kare mangopiringisha munhu uyu musati maora kudai. Makadii kubvira kare mapiringisha munhu musati maora. Taitoti kwatabva kwacho kunobatsirwa otouya otoudza mubereki tanzi zvakati ndapiwa izvi tanzi izvi, wanga wachimboziva here kuti ndokwa zvinozodi pasvika zvichasvika. Saka iwe muzukuru, Asekuru, ndinoda kuti amai ngara mutore mishonga iya mufanopisa muzogadzira mishonga yekuti afanomwa, handizvo? Titangezve kuzogadzira kuti tidzorere, nekuti amai vaya handingavasiyi vachifema upenyu hwavo huchifamba kuenda mberi. Chembere yakadaro isinganyari ichiuraya vana vadiki mumusha. Vanhu vakaurayiwa naamai venyu vanotopfuura 15 mukati memusha wenyu. Hanzi vanhu vakaurayiwa naamai venyu vanotosvika 15 vari mumusha menyu vakafa nekuda kwaamai venyu. Vese vachingouraya. Izvi zvichachijana chekudya mwana zvisinei Muchembere. Ini ndichakubatsirai kusvika pamunoda, handizvo? Kutenda kwenyu kubatsirwa neni kuri kwamuri kuti munotenda here ndikubatsirei kana kuti munoda kuti ndikusiyi makadaro. Asi handingakusiyi makadaro nekuti ndiri kuona kuti muri kurwadziwa. Nyama yenyu yadingindira nekurwadza yaibva, haisisina kumira zvakanaka. Ndinoimba kuti ndichakubatsirai, ende ndigokubatsiraizve kudzorera zvinhu kumuridzi wani wazvo, nekuti imi hamusimu makazvipara. Tinotenda nemi Muchembere. Kubatsirai kudzorera vanhu vari kukukanganisirai paronda renyu Muchembere. Ndai panze kuyamu.